Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. So pane message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo vari kuda kutiudzawo kuti rwendo rwavo vachibva muZim South Africa vachizoenda kuDubai, then now vava kugara kuGermany as a German citizen vakafamba sei. Saka if you also want to share your own story kuti wakazvifambisa sei kuti unge uchizoendawo kunyika kwauri ende ndeapi machallenges awakasangana nawo, you will be helping us a lot. You can come with your own story. Rekedzai tibva tapinda mumessage yandadzoka ndakakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu as hidden identity. Mukoma, ndinomboti kana ndikagara pasi ndikatanga kufunga kwandakabva, I can hardly believe that I am sitting here today married to a German citizen. Mukoma Nashi, I am staying here in Berlin. Me and my husband, we are living a very comfortable life and I do hold a legitimate resident papers. Sometimes I do wonder what would have happened dai ndakaramba ndigere nemurume wandainge ndichigara naye kuZim uye zvekare ndikazonowira mumaoko eumwe murume ainge ari abusive zvekare. Dai ndakaramba ndakashingirira sezvandaingoudzwa nevamwe kuti marriage inotoda kuti unge uchishinga, ndingadai ndiripi. Pandainge ndichiri kuZim, that is where my story started. I was living in a very small village just close to Gweru, and amai vangu vainge vari a single mom. Life was very hard. As for my father, zvinonzi baba vangu vakaisirwa nduru yegarwe vari kudoro. Baba vaitawo zvomakanika, then ndokubva vachizonzwirwa godo neumwe murume wavainge vachishandidzana naye. Iye ndiye anofungidzirwa kuti ndiye akandiurayira baba vangu. Mukomana baba vakazouya kumba. Pavakauya kumba, hanzi vakatanga kungochema-chema vachiti mudumbu mangu muri kurwadza, ndiye Sarai. Sezvo vainge vakadhakwa, amai vakangofungidzirawo kuti zvimwe kuda idoro. Pavakavata, baba vanhu vainge vasingatozivi kutoti baba vangu ndo kwainge kuri kutofa kwavo. Mangwana acho makuseni mukoma takazongonzwa iri mhere mama nana amai nini nevamwe pamunini vatainge tichigara navo vainge vochema. Baba vainge vatoshaika, vakaisirwa nduru yegarwe mudoro. Zvino baba mushure mekunge vazoshaika mukoma, takatanga kutambudzika. At that time kaupenyu kataitorarama kainge katori kaupenyu kainge kari bho. Taitombopota tichitombogara muGweru umo vabereki vangu mavainge vachiloja a full house, then kumusha tainge titori nevashandi, musikana ainge achichengetedza pamba uye zvekare nevakomana vaviri vemombe. Zvose izvozvo mukoma zvakazoparara mushure mekunge baba vangu vashaika nekuti hama dzainge dzorwira pfuma iya zvekuti takasara tisina kana chinhu. Vose vakati vatora pfuma mukoma, umwe neumwe akabva aenda kwake, tikabva tazosiwa pamusha. Upenyu hwainge hwaoma mukoma. Amai vakazama nepose pavainge vachigona napo, but ininiwo ndakazochiroorwawo at a very young age. By the age of 20, that was when I told myself kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichirambana nemurume nekuda kweabuse yacho yekugara ndichirohwa ndichiita sei. Then I decided to take a chance. Ndokubva ndapindawo mubhazi, no passport, no what, ndisingatombozivi kuti kwacho kuSouth Africa kwandainge ndadanwa nefriend yangu uyo ainge achiziva situation yangu ndainge ndichazosangana nesituation yakaita sei. Mukoma nacho ndakabva ndazouya muSouth Africa illegally and ndokubva ndatanga kugara nefriend yangu. Zvino ndakati ndava kugara kuSouth Africa, upenyu hwainge hwakangooma. Apa hauna kana mapepa, taigara tichingomhanya tichimhanyiswa nepolice. Saka ndainge ndava kungoitawo zvimapeace job mulocation, kuklinira vanhuwo dzimba dzavo, uye zvekare pane kamwe kacrash pandaipota ndichienda kunoshanda ipapo. Uye zvekare ndaizoti usiku paya ndaibva ndobva ndazoita zvekutengesa madomasi ndichibatsirana neumwe mukadzi muZimbabwe. As for that woman, ainge achindiitira utsinye dzimwe nguva ndichitonyimwa mari yepay. Mukoma upenyu hwandainge ndichirarama
hwainge huri hwekungotamburira chete, zvekuti ndakazogumisidzira ndava kugara nesecond husband, munhuwo aingoita zvekunwa doro achiitawo zvekuvaka newelding. Hapaiti kana adhakwa aikwanisa kutanga andibatisa mari ozodzoka ava kuti ndikuda mari yangu, ende achitokudza kutoti ndoda kuenda kunodya mari yangu iyi. Aiva neumwe muzulu waaidanana naye. Ndaiti kana ndikaramba paya ndairohwa mukoma Nashe, then ozoti mangwana kana adyiwa mari yaye nemuzulu uya obva azondikumbira ruregerero. So after that ndipo pandakazonzwa kuti kuDubai you could get housekeeping or hotel jobs more easily, even if you started off on a tourist visa then stayed longer than allowed. Saka that was the next step that I took from South Africa. Sezvo ndainge ndava nepassport yangu ndokubva tazoenda kuDubai kuya mukoma. Takatoita zvokutongereswa una agent, in which agent uyu akazotibatira mari for more than 3 months mukoma. Ndaingoshanda ndisingakwanisi kana kutumidzira amai nemwana wangu kana anything, tichingoshanda. It was a big risk mukoma. Agent uyu akazosiyana nesu mushure mekunge aona kuti tourist visa edu ainge aexpire. Ndo zvaaingoita izvozvo zvokuti aikubatira mari uchiri on a tourist visa. After that of course basa unenge wariwana, but if anything happens to you zvinenge zvava zvako. Mukoma Nashe ndakashanda, but mashandiro atainge tava kuita, even vanhu vataishandira vainge votozviziva kakuti imimi hamusisina kana mapepa. So it was the same thing like what I used to do when I was in South Africa. By the time that my visa had expired, that was when pandakatanga kunzwa neumwe musikana wekuNigeria watainge tichishanda naye. Musikana uyu aiva neumwe murungu waainge achidanana naye wekunoku kuGerman. Saka akabva achizounzwa kuGerman, then ndokubva azonditi iwe make sure kuti pamatouristiwo anenge achiuya just try to find yourself one. Saka there was this other guy whom I later got married to, uyo wandichate Han. So he came to Dubai and is an engineer. Takatanga kutaura mukoma, but mukunotaura kwandakaita naye zvainge zvitori zvezva zvekuti I was seducing him because I was desperate. Iyo akabva angokabira, and he was going through a lot because the wife divorced him, even though according to our African standards he was like rich, but kunoku kuGerman things at that time for him were not okay. Saka paakaona ndichitomupa attention, ende ndainge ndatogara ndatodzidziswa nemusikana uya wekuNigeria kuti never make that mistake of asking anything, any favor from him like she was doing. Aitosarudza kuti kunyange zvinhu zvakaoma sei atotsanziridza kutenga data so as to speak with the men, achiti the problem with them is that once you ask for anything they think kuti you are a gold digger, iwe uchingonyarara zvako uchiziva kuti uri kuda chii. So we talked about everything, and the man said kuti I was one of a kind, uye zvekare he was going to think about it if we could get involved in a relationship. So akabva achizodzokera zvake kunoku kuGerman. Akati adzoka kuGerman we kept on talking and talking until he asked me about my long-term plans. Ndikamuudza kuti I honestly wanted to be with him in Germany, but the problem I could not because of my papers. And then he proposed marriage to me, in which I was really shocked. Part of me feared that it was going to be too good to be true, and why would he want to marry someone like me? Anyway, we married quietly. Tichita zvose izvi mukoma Nashe, step by step we were fulfilling my legal requirements so that by the time that we would be together in Germany it would be easy for us to get my documentation. Takati tava nemarriage certificate redu, then that was when we decided to move to Germany together to start afresh, and we were following the legal channels by that time. Wainge kusisiri upenyu huya hwehwako mukwako, being afraid of getting deported. But mukoma Nashe, it was a long journey. Akandibetsera neniwo ndichimubetsera. We applied for the spouse residence permit. I passed the required steps. Eventually ndikabva ndachizova a legal resident.
Ndakafara chaizvo because ndainge ndava nemakore kubva zvandainge ndakabva kuZim ndichizoenda kuSouth Africa kuDubai. Ndainge ndisina kana kuzombogara ndakadzokera kuZim. Mukwamanashi, it is a slow progress. Kana uchidawo kurarama munyika uine legal documentation, it is never easy, but what you need to do is to always think about what you want in life. So I hope kuti if there is someone out there who want to follow the route that I took, zvimwe kuda maybe kuDubai zvasiyana neapo patakaenda ikoko. Handizivi kana vachiri kutendedza vanhu kuti vange vachishanda on tourist visa. Then kana washanda on a tourist visa, handisi kuti chitsvaka murungu nekuti anobva akuroora. Maybe you can find other ways to get legal documentation in Dubai. Then from Dubai, you use it as a springboard. Woya ku Europe kana kuenda ku America, depends with your situation. Saka, inini what I have discovered is that Germany pachezvayo, it is facing a shortage of skilled workers. Saka vane ma-programs akasiyana whereby you can migrate to German through education and training. Kunyango ukanzi hauna an advanced degree, you might consider like kune mamwe anonzi ma-vocational training program in Ausbildung. This involves learning a trade, becoming a certified caregiver, a baker, a plumber, or an electrician. Saka kana ukauya kunoku on vocational skills training, then that can be your way and a pathway for you to have documentation kunoku German. So what you need to do is you just need to learn some basic German. You don't need to be perfect, but unofanira kuva A2 or B1 level, which shows kuti you have commitment to integrate with the community. Saka pane ma-online courses nema language apps which you can start uri kuZim kana kuSouth Africa kungodownloada wotanga kudzidzira German. Research, unofanira kuti unge uchiresearcha ma-programs iwawo anonzi ma-Ausbildung and find a program in a field where German need workers, i.e. healthcare, elderly care, hospitality, skilled trades. That is where you can start zama kupinda muma forums whereby you can get some of those advices and apply for a student or a training visa with an offer from German vocational school or a company offering traineeship. You can apply for a visa at the German embassy. Yes, zvinotora nguva and zvinoda patience, but you can come here on a legal basis. You arrive legally and usingatombotyi kuti unokwanisa kuzosungwa. So it usually takes 2 to 3 years, mixing classrooms, study with on-job training. Then kana wadaro, you can convert your status to work permit and then eventually permanent residency if you continue working here. Saka paya paunenge uchienda kuchikoro, zama kuti unge uchiitawo ma-bridging courses and also try to get ma-local networks, build friendships nevamwe ma-Africans, uchinzwisawo kuti ivowo vari kuzvifambisa sei. To tell you the truth, mukoma, upenyu hunokwanisa hwakaoma kana uri muSouth Africa kana kuti uri kuZim. That is why you will think of getting rich quick, coming to Europe in any kind of a way, but sometimes it gets very hard. And I know kuti learning German, it is hard, but just try each and every day, try to learn a new word. Let me caution you kuti it is not an easy thing to do, but if you want, I hope kuti my fellow Zimbabweans who are around the globe, they will also bring other advices pa channel penyu mukoma, so that our people that we left back home, vamwe vasinawo hope sezvandainge ndimbori pandainge ndiri kuZim ndichirohwa on a daily basis nekuSouth Africa, we can give hope to those women and men also out there vari kuda kuchinjawo upenyu hwenyu. I hope kuti there will be a program where we can teach more about this.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Kana kuri kunzwo wakaendawo kumhiri kwemakungwa kwawakaenda ikoko, then une mapapers eko, you can come to my inbox and tell us kuti zvako wakazvifambisa sei, so that tinge tichidzidzisanawo kuti kana uchida kumigrata you do abc. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.